Wataza kutambira chipo chako Wokuona sechituko Wokuona sechiseko chenyika iwe Waro iwo kuronda maru Wadaro parako iwe maru Wagatazisa basarabo maru Wagatazisa kuchanyama yabo Maru, Maru iwe, Lewe Maru. Yesu, mwana zane gano ndishura nayi. Maru. Asi chichiri kubitika pamwana. Zvakatanga rini kwezvi? Lewe Maru. Iwe Maru iwe. Chikuri ndabvira kudanana uri kunyatsoita chaizvo ipapo. Asi pane munhu uri kutaura naye here? Uri kubotaura nani? Mama, ndanangozvimirira panapa ndingataura nani zvangu. Pane koma muchida kundituma here ndimanyeko? Ende zvakaoma. Mombe yemurombo haibereke shuwa. Choya kuno ndikutumi. Maru iwe Maru iwe Maru iwe Maru iwe Mama, ndine nzara, tirimbodya nhasi. Kukudana kwandaanchita mwanangu ndakada kukutuma kwa mai mhaka kunoreva chikwereti changu chiya kuti tiwane chekudya makusenana. Ewa yamai ndazvinza. Asi mama, mumboziva here kuti mukadzi haatomboda kundiona. Pese patinosangana murodhi anongondiridzira zitsamwa. Handitombozivi ndakavatadzirei mama. Mwanangu, zvinowanikwa mukugarisana. Chingoenda chete unoita zvandareva. Mukati pane vanhu here panapa? Yesu, zvapane pasina vanhu wani. Vabva vatosvika mama. Ndemai havareva yavanai. Svikai tiri kuno zvedu. Tambire. Gara yenyapa pakagarwa namara. Mamukasaiko ndasikana. Tamuka mamukasaiko. Yesu, ndandataudzokera kanjiti hapana vanhu. Kwenyaya yerudziko dzamunobva magara nenzeve dzese. Bichara neyo ruswara rwenyu. Zvakaoma asikana. Kwaniko naye mai mhaka. Ndachitomutuma kumba kwenyu kuzokureva chikwereti chiya kana yasikana. Yesu, saka mamutondigada nemwana wenyu. Hamunyari. Mukadzi mukuru anoita makuhwa nemwana anosvara wakadai. Mudziisa makuhwa anozokura aita sei? Yesu. Mati kudii? Madire kudaro kutibvutira bhegi rangu remufaro imi. Zviripiko? Chatidziisira mwana horo iwe. Nharaunda yese iyi toziva kuti kamwana kaka kanoroya. Kuda tinonaka musina mari imi. Muchaita pfambi imi. Tichakunyarirai. Wati ndiri pambi? Iwe muroyi iwe. Uri kuti ndiri pambi? Ndakaura nemurume wako. Zvakafa ndinakamuuraya. Zimhanza. Enda zimhanza uri murumewe. Iti pwe ndikupukute panapa. Saka muri kunyatsondodza kuti matoudza vana mai venyu kuti muri kunochera mvura.
netohari toriri iye asikana mungabva madaro ini yangu iri nani wonai aka kadiki dika ndo usimbo so ano ko hanzi nai neta zvandoda noupenyu hwangu hanzi nevhiki asina asingadiwi panapa hazvi kutondishamisawo mari uchazvinzwisisa hako mari handei adhondwari zvako mari jati handizivi kuti vanokuvengerei chii but unoziva kuti ini ndinomira newe iniwemera tichere mvura tiende Vemwana wangwara. Leo unopenga urubandera nekumvura. Saita chirongwa chako nteni. mira ipapa yo Wati? ndati mira ipapo nza chirongo Chawakatorepi? Thank you so much, you're such a friend. no need utori lake ukuziva zvandiri kana umwe wako anongomanyara chera kumvura ye